King Robbie. Yeah. What a one man. My level is kawaii. Oh. Tongofaya zvedi tutori areas. Apa takatongotyora zvedi tambovisit. And muchiba Zvedi January ndubva kumabvuku. Ndosana ku Old Tafara. King Robbie. Kunonzi kuma 20. Kunofana yeah. Kunofana nozvito magaza. Kune Gaza nei. Vanga Apuna gateway sina Gaza. Waze uchitungwisa kuti kugaza kuriko. Kwaifio kuti kugaza kuriko. Simbare Gaza iriko. Magido pinda pakati pawo. Saka Usati musatize. Gaza yatinongoda chete zvatinongozvidira chete isusu senge isusu vanhu reggae music nei. Tinongorambisa danzo scenery iri alive because kana vachifarira kutedzera zvinoitika kuJamaica zvacho Gaza it's original from Jamaica. Gaza? Yeah. Ndo zvinoclaima cartel. No, because Gaza strip original. Kudanza. Ndekuhondo. Ndekuhondo Gaza strip. Nana Israeli, Palestine. But kudanzo. Danzo Jamaica. Jamaica. Munhu akangozvitumidzawo zita rechi remagolera zainetsa kudhara. Saka vangozvitochi Gaza akatora tsvaka zita rechi ringashandisa. Tipadziro light ka iro. Iro repakati. Mati chikodrete. Munhu akangotsvagawo zita remagolera akudhara akanyanyonetsa. Akushandisa kuJamaica. Ufichi kwarakabudira kwachona kuJamaica kurege. Tikatasa rege ndo musambo rutero rwamafana ariko mazuva. Sama artist enyiko kundanani kutafara. Kutafara hakuna. Vangoriwo vanhu. Yo kompano yanonzi Pringle Spice asi kumarengweni mabvuku tafara. Hakuna. Ameno kana aripo inini zvangu inini ka ndiri strictly ndinatsoda dance music chacho. Maloko wapana edu anoimba zvawo. But andinatsoda dance international. YekuJamaica ndiyo unoda. Hardcore. Ndara usakrari ke. Awatinomirira bheredisi hapana zvatinotaura. No comment. Izvo zvinodiya izvo. Rakatsva. Mira. Uya kuno. Kuda kuisa rimwe. Tengeserwa umbomira. Uyu Jamaica. Atakutuma kaipapo. Dad. Ningi. Tasa malo katungwa padeni pako. Dad anongotora kamuti chabia. Oh. But anyway. Ari kuseri kugegarere. Anyway. Ari tomushaya. Saka Magido. Vava vatiudzwa tichibva kuka. Vakati ivo varuda koti tikati mira mshana 2 minutes take taona kuti zvacho. Manje nonika pakati peusiku so. Risara rako kana usikada ndorisa mpirichi. Zvavo. Mazorwa mangwana Monas. Monas. Magido nomuziya King Robbie. Isa. Kana waungomunzwawo. Ari kumuziya futhi big time. Wanda nezvi. Une car wash ke. Oh. Haranza aicho danso. Iri kubika wash tikubvunza. Tirapana netra kawachi kutafara. Audza kuti vanhu vakuru vanoti vapana. Old Tafara. Mune makore makani. Ndini ndichiri mwana mudiki. Pamunozviti isu ndone mere kuti mwana mudiki kana ndakura ndinotasira 50 years, not less than 50. As long ndisiri less than 50. Ndichiri mfana. Chero kasvika 40, 45, 49 ya Ndichiri mfana. Who said that? Kana ndane ndozva ndobelieve nini. Kana ndane 50 ndendamudhara ndazati kana chimoko ndakufana kuita 1 ndifana kuita kana titikorofu. Ndenda settle manje. Why? The reason why, can you explain further? Andikwanisa kutrust musikana right now. Because I didn't get to 50. Kusvika ndasvika 50 ndopa ndichazotrust musikana kuzati aiwa amunhu akukwanisa kuita zvandinoda. Not kuti iwo une 22 years.
wane mwana wobva wazoti wane 50 years ndine mwana mukomana akadai zvinhu zvinokwanisa kuitika izvozvo kana hakuna kuti zvinokwanisika aiwa kamira ndikupindura ndozviripo tinatara zvari kuda mundara iyoyo uda kuti tinyatsotaura kuti kana tinoda kuti titaure tichiti ndo zvinhu zviripo kuti kana wasvika 50 chivanhu chedu aiwa kuti chivanhu chedu isusu chinotaura kuti munhu ukasvika kana kuti 18 years unofanira kuroora ndo zvavari kutaura ivo mundara anavoti 18 aiwa ndingopa muenzaniso oraiti toti uda kuti vaanzi mangani ndisatoda munhu wechikomana ukaita 22 23 kusvika pa25 26 unofanira kuva nemwana wako handiitika kana zvarambo zvinhu zvese zvotariswa nemunhu wese nababa hatingamboti zvinotariswa nababa wemukomana aiwa apa obviously utora nyaya yevakomana chimbondivhurira iwewo nemazino chimbondivhurira chinyatsonwa chikutaurira tutaura kuti ndozvinhu kana tichiti munhu wese katakananga vakomana anenge akunzi baba anofanira kunge akunzi baba pa22 kusvika pa25 ndipo mataura anofanira kakunzi baba akoti kuti this years kudhara waizosvika pa27 but mazano hazvisiri zvakazviri kuitika vasikana vachona saka iwo wati 50 ndipo wanozoti ndaakuda musikana nekuti waita sei vanochita vasikana vachona kutsvaga wakutsvaga mukaureka aiwa anga achitoenda kuchechi zvokuenda kuchechi ndozvinoda kuti chiko kana munhu achinzi hureka komuna akabvaku anoenda kuchechi akuzoda saizi yako iyoyo wawapa 50 oright ndiakaitoti mahure asati achihure zisingaoneki vateti chiti vasikana ndiyo ari kwakudoyo aiwa ndombiri yako here yakudai iyoyo imi ndovari kuwana ukochitwa saka manje kuti uchivatrusta manje pasisina madhiri unongatongoziva saka apa une makore mangani iwe pamwe unotomboti une makore mangani rasi ndine 30 manje saka uchiri kure zvakogotwetieznegotiatiyo life ndosaka ndakutaura kana ndaane 50 ndendata sei ndendakura adati king robi nyaya yako iyi inenge iri personal pane zvawakaitwa ke aiwa haisi personal pane munhu akakudetsa here apa aiwa tiringotaura aiwa inenge iri personal kuti personal inogona kuitika kunzi personal asi iyi ingori nyaya yandangotaura zvinhu zvinotozivikanwa iwone mudzimba here kumba kwenyu handina zvinhu zvotozivikanwa kunzi murume kana une vana handina wakamboita vana mukadzi handina kana mwana wokunaedzerwa handina wada kunyeba wakunyeba nyaya yako yemukadzi tinoiziva nyaya yako yemukadzi wakunyeba akunyeba munhu gava azinyeba saka ineyaugataurega atidiyariwa vari kumuda mavhidhiyo ka kune kulazi iriko saka uyo ari kuti chikodai mano ari kunyeba hamukadzi kusvika 50 years usauta mukadzi wozoita sei wakaita mukadzi zvazozoita sei takazongotadza kuwirirana kazongenda mba kwavo pane zvakaitika vataura hapana rikubvudza panapa pane zvakaitika hatokuziva kuti kutaura panapa tichitaura nyaya vanotaura nyaya yavo chokwadi izvo aiwa hapana tifanira kutaurirana chamurira kuisa mwoyo wokuti wakamira kuti usvike 50 years ndipo uchazotaura kuti achinzwa uchiti ati50 zvirurakidza kuti wakanyanyodhiniwa pane munhu akakufidura usati waredi kuregerera pane munhu akatokufidura kapa hapana zvakaitika hazvo ngatizvinzwei
iyi yanga ingoriwo nyaya yatanga tichingotaurawo ai tudambonzwa nyaya yako yakwewo kuti uzofunga kuti abhena ndazvakuzozedu dzakadaro kuti usanyanyodhiniwa motinogona kugara kuti ndowekura pfungwa dzako kutino handichadhiniwa hauchadhiniwa but toda kuiziya mafirst days unoziva zvaitombondibata kutadza kana unoziva hauzvibhelieve but ndo zvinenge zviri chii chakanyatsoitika king rob chii chakaitika ipapo hamunhu aichita achinoona someone else ndichigara ndinaye aita sei aiyo but hapana chawataura wangotaura zviri samari chokwadi kuti anga achibira chii chakanyatsoitika munhu kuti unenge uchigara naye achikunyebera kuti ndikuenda kwakati kunoona nhingi wangu handiti iwe wofunga kuti munhu ndizvomashanduku ndokwaita sei kwaenda but usingatombozvizive zvichigara zvichiitika izvozvo wozongozvibata one day wakutozoudzwa zvese unzi muso akati ndiri kuenda kumabvuku kwatete vangu akaita 2 days dzatadzoka ndindandinaye iwo wainyatsokaga zvekuti haaenderi aiwa obvious tagara kati kozi kana waona vanhu vaivaya vachiita izvozvo unobata gumbo iri woripeta saka aenda kwani ainonowo umwe mupana waakambodana naye before ini uchimupa magurosari ako aitogara naye badini aiwa inzwa akagava uyu mukomana uyu this guy right here inini ndichofana king robi ndianga nechimoko ichi inzwa mudhara king robi aitengera chimoko magrosari chichiti chikuenda unoona tete chitoenda nemasini choenda masini ake chotoenda kune mumwe murume aitozikanwa kumba kwemukadzi kuroti iye aitoiye mfesi atete vacho aitoziva vaizviziva icho chimoko ichocho chaitozikanwa kudheni kwemfesi uyu aitopa chimoko everything chimoko chitoenda chakatotakura chitoti chikuita sei vambobvunza ibesa kamera pari pawakasiyana naye akaenda kupi kusiyana naye ka haana kuenda kuna bulazi yavo aiwa ndakamuture panga ari ikoko manje koye zvino izvi iko zvino izvi handisiuza kuti ari kupi hausi kumboonana naye akatotiza ndifunga kuti ari muzimbabwe muno saka akabva arambana nablazi mfesi uyo ari kuno nablazi yavo yaka nablazi yavo vakambogara vese but hama dzachiona asi iye anenge aita sei aimuda zvake but hama dzachona dzakazoipindira dziva dzavasanctiona zvoti vakazofoswa nguva achita sei vachirambana nenyaya yako iyo kuti iwo ndiwakwari official ikoko kwacho wangu atodiscoverwa kuti saka haasi straight kana uyo ari kuti mukadzi wangu isi tiri kuti muroora wedu saka hapana dhiri saka iwe chiri kudzata sei kudanana nemunhu akadaro bhozi haambofa akachinja bhozi munhu ane masikiro ake ndaanongogara achitongoita chiiteya king rob wakapera matama ese kuona mabhurukwa kudona kunyeba iyi zvinorwadza zvese zvinorwadza zvokuti but secret yacho chetongotaura nevamwe vanhu kuti ndo zviri kuita chandakaona zvinhu zvokuti ka haisi hard haisi very hard allright mina nditanga ndapindura mafirst days zvinhu zvokuti unenge unozviramba kuzvibvuma kuti ndo zvakaitika kwandiri saka dzimuye anenge uchizviramba kuzvibvuma ka hasha dzechiita dzichitowanda cheroyo ndikakuona uchifamba murodhi kana wakada ndimhore saka ndonanga kupindura zvamheno zvoitika zvirioutside patopikiripo ipapo ndenditori nehasha kudhara saka manje kana uyo uchitsaka kuti munhu hanzi zvinhu zviri easy kuzvitambira zvakamboitika here kwauri aiwa ndinoti zvinhu zviri easy kuzvitambira but kana zvaitika ini ndationa kudiscasa kwawatoita kuona kudiscasa kwawatoita watopedza bosi pamwe zvichiri kutokubaya but iyi nyaya yekungoitaura watangoita kana inyaya yatangotaura hatingotaura kuti pakaitika masituation akadaro aitozviziva ende ndawangosingamutauriri otherwise dai zvakatokuremera munhu
but manje unofanira ita mumwe munhu waunenge uchitaurira situation ini chandakaona ma1st days ka zvinonetsa kuti hausi wega inini ndakazviitwa saka kana ini naino handiri munoziva mese matanawo ndiri pepeta ndikuti chiga vava kuseni ini ndakataura yangu unotaura wakataura ukona chinoitika fanira handiri mai manje wataura mwe munhu akabvunzwa nomwe mutinonona payoutube zvinhu zvakaitika kwakudhara zvacho pane something like ko zvangu zvakaitika kwakudhara lino almost 13 years ago zvinoramba zviri mupfungwa because unogona ngodhumana nemunhu wacho faka kana ndichifamba mborukerana unombofunga kuti unogona kungomuona kana pamberi pako chii chichaitika unombozvibvunza izvo kana ndichifamba ndakasvikakuonaka inini ndakasvika patime yokuti kana mabhawa ndakaregedza kuenda emazimba ndava ndatosvika pekutopedzisira kuti pamwe zvakutondinetsa mabhawa emazimba ndoko anenge ari futi sometimes bada munyara wacho pane kamwe kafeeling kaunenge uchizongoona kuti vanhu vari kuti vanoziva inini nemunhu zvese vari kuziva nyaya saka haina ndichaluza control because ndakatomboondawo nditotora ma1st days achona zvichitanga kuiti uri kuona inini aya ndotoenda mapub kana night club handichanyanyoenda unoziva unotanga kungobudwa nezvimwe zvinhu muupenyu hwako zvinobva zvatokuchinja kana mararamiro ako zvikaitika handiti kana nini mazacho ndatori munhu atoziva toti every saturday yandirare kumba ndoenda kuclub but mai manje wakukwanisa urara kutorara inini mai manje handinhasi saturday tese tiri padeni kudhara kwedu unoziva tisiri pamba so kambe fore ndorara pamba padeni usesaturday tatigeti malanda anenge achitora jaketi andanga achiita rutonhoro anotora jaketi anyambotana nenyaya ari kuya take a seat nyaya yemvuri come take a seat toatenda asi pane mumwe munhu come take a seat why not saka uri kuona King Robbie nyaya yako is nothing take your beer inyaya idiki diki ko beer rako Makido, give her a beer. What's wrong with you? Get your beer. You're not committing a crime. Hey, give her a beer. That woman. The beer over there. Silver share. Get your beer. Get your beer. Drink your beer. Aiwa, hauma muYouTube. Aiwa. Kunyaya kudhakwa yako yapinda papi? Yapinda papi. It's for entertainment, it's okay. For entertainment purposes. Yes. Nasi Saturday so. Garapo so. Garapo. Wakagadzirwa naMwari rakapa vanhu vakanona. Sauroko hakudata sivigata sivigata yave chidoko. Wavura taurisa. Auya mali. But anyways, Sir King Robbie. Yeah. Asimurara kuno kuna sevi. Isusu anytime tinofamba. Munofamba? Ungasvika mabhuku this time. Fanga nasi Saturday. Naka. Oh. Ma transport has paid 10 hours. Mawas madivi chayo chayo. 10 hours. Inenge replace. Chi? Pane
zvairudota vairutena zvinogona kudaro dziri manguva asina mvura hapasiripo yakuti foni unokatifonera dziri manguva uko kumberi mira vanombotora foni dziri manguva manje it's about 12 o'clock right? ngwe 20 to 12 12 ndonangoenda ndotodzaka but kunoko munhu anytime unofamba bcause mutano unogona kungomirako 2 to 3 hours usati wana transport but pane inopfuura bcause pane mota dzinofamba dzemashifts dzinofamba dzichisiya vanhu mali unosvika yo yawa ndinosvika anonga kuti ndofu wakanga nomo madhezi richibhodhanza achienda kana aiwa airara kuno pane mamwe madhezi anomboenda transport haiperi transport haipere zvinongozodhipenda noti uri kuburukira padhuze sene ndoda kuenda vangokwanisa kungorara ndinosvika time dzapera unokwanisa kungorara sha hapana chekuzvifusa unosiya adzimai kumba unozoti warara kusheti ndiko watakatanga kuuya kuno ingwana wakagara uchingorara panapa utanga usikarara 1998 long time makatanga muri vana vadiki ndimi vanhu vakatanga vari vana vadiki ana mumakidwa sezva tiri kungoitawo makidwa nemakore mangani 22 ndichina 23 gore rino nauraidza imwe picture ndakauraidza une namakazi sokuyapo but tichitarisa kumadhanzi 2 akaitwa aya vanhu vanga varimo maages avo angari api edisusu angari rekutanga ra23 ra23 angari vanhu vakurukuru but it was more like vanhu vaitenga bhiya koseva ivavo vanhu ivavo vasina kuya ra31 kwakuine mafunction anga akawandisa kwakuine kwachipas kwakuine maartist ese nokuti vanhu vazhinji asi kuona kuti vanhu vazhinji vakuru vakauya musati kweningireni vakaenda kwachipas vakuti vanenge vachina nuba mabhanditi vanhu vakauya vakuru vachona vava vakazara imimi tichiri mudhanzi imomo type yemusic iri kuridzwa kuzvinezvi yachinja ari pane yakudhara kana zvakanyanya yachinjwa because urikuona problem inini yandakaona ezvino izvi ameno kana kuri kutadza kuona kana kuita sei Jamaican music yagara yorira mudhanzi before simudhanzo haisi kusumudza than simudhanzo besides kusumudza haisi kuita manhamba anonakidza vanhu kuno ndikukutaurira because pamaonero andakaita ini nemazira andoita mangoma ega nhamba inenge yaita power inotorira namba kuti iite power unoinzwa sei uri wega ungakwanisa kunzwa kuti nhamba ine power kuti utambirwa kwainoitwa nevanhu kunzwa kwemanhamba kuri pa2 plus kune manhamba anojambisa vanhu kudowntown ngekuti ukamariza musitoita kuti vanhu havajamba kuri kune rimwe nhamba ingoti richingorira so mwana wese anongojamba ndo asiko mazuva ano iwayo zvirikuitwa nezimudhanzo manhamba akadaro ari kuzimudhanzo pasapasa kana dhanmirandikudzei manje manhamba akadaro akawanda achona ari kujamaica vanhu havasi kuziva reason why ari kujamaica akawanda kuno kasiri kuzivikanwa vanhu vari kuno kwapfanha magrade 3 magrade 4 vapfanha vangokura vanamboteerera music vangosumuka varimo ndo zvandiri kutaura kuti music iyoyo yekujamaica vanhu vari kuuya kudhanzi havainzwisisi saka imimi taona kuti mudhanzi kuridza kwedu kwatoita sei kwachinji saka muonere kuti vanhu vakuru vakauya dhanzi rekutanga vaiexpecta music yavakaziva kuti tikasauya remusi wa31 zvatochinja ayo ukuona inini ukuona Jamaican music yamazuva ano yakuiririra kunge kuhip hop like fanike mai manje the only person akaimba record inonakidza
kapati kaNovember December ndialkaline nakolada akamboimba kunana July uku alkaline pamaridi machanonzi chi inonzi boom something but yeah, boom Alkaline- box or something like that asi akatanga kubuda usairidza zita rake rakatanga kubuda kuna nani Alkaline- Kubuda manje aiwa alkaline ane about almost like a year and a half kunya isusu kuno kunyazotanga rona takatanga rona manje aiwa iroro song iyoka yakasumudza mamasong ake angari mashure anga ari kumashure ukuzvinzwisa yakamba nemusikana aiwa akaimba ega oh but yakasumudza masongs before munhu wani kawa asimudza mangani aiwa akasumudza about 4 5 because ane 4 5 masongs anorira muzimbabwe munomu iye pache zvake ane 4 5 masongs saka masongs ake hapana ndiyawo ari kurira yawo ndoese but maimbiro ari kuita achina ane moto akuimba almost like subvibes Yeah. ane kauvibes pane mwe mupana wandakambotirai kuda kupinza mustyle anonzi Dwayno anoimba survibes yeah ane combination yavibes ari mujeo but vanhu vacho they don't receive it zvinhu zvanonga achitira for fun aiwa they don't understand kuti ari kuti chii kunoku anoda kunzwanzi fuck bomboclat rasclat pussy tight pussy but Jamaican yaya ukanyatsa kuiteerera chaizvo kunyatsa kuipa time unopedzisira wakunzwa like inini aiwa but tiri kunyeberwa kane maartist edu futi vari kutinyebera vari kuimba zvekunyeba vamwe vari paredhiyo vanenge vachitaura zvekunyeba saka kuti uunderstande kuti Jamaican yacho iri kunzi chii pane vanhu vari kunyeba vakawanda vasiritaura chaizvo chaizvo chiri kuitika vanenge vachitaura Jamaican yapatwa yekunyepa handiti but kunyepa kwavo vazhinji vacho zvo uchandovadira inini vari kungochuna accent vazhinji vacho nenge iri English kana uri munhu anonzwa English vazhinji vacho unovanzwa urikuona but kaaccent kechijamaican kane kari kekunyepa maine even mawords acho haasiriwo anotitaurira asi munomupiwa pati kwachaichaiburitswe vanongoitawo zvokungonhonga mina ndikutaurira aya gava inini ndakaona interview yakaitwa naRicky Fire kuengland Ricky Fire wedu Ricky Moto aibvunzwa neshona but aida kupindurwa nepatwa noza inini personally ndakashaya kuti chii chikunetsa panapa iwo uri kuinibira vanhu neshona apo wakuda kutaura nepatwa meseji yako uda kuti inzwike nayo vanofunga kuti unzi uri munhu werege unofanira kutaura patwa aiwa zviri wrong zvaizvo ndo zvavanobhilivha kuno ozi varidzi vacho nochacho vanotadza nyatsoandastanda kuti uda kuedzara garabu mali basi unotozvisikisira ona ukataura zvekuda kujuta zvose vanhu vakakunurida kuti zvauri kutaura zvirevo chinhu unenge watozvimakisa because uri kuona iyo uri kudhila netuvana handiti ka ukuona zvikuitika tuvana tinoteerera kana zimdanso vari turi kuuk because uk ndo yakabata zimdanso ndokwavanoperera vakapfuura pauk minoti vanenge vachienda kupi but vari bata zimdanso because inenge ichiteererwa nemazimba aiwa yakuridzwawo pamaredhiyo pamainternet radio station because iri kutaura zvavasati vanzwa zvisiri everyday life kwavari ndozotaura nemasongs avari kuimba zvinyowani kwavari dzimwe nyambo dzikutaurwa uzvinzwisisa dzinovanaka anonakwa wauye uchitaurani karasponda raspomba ane about 11 years 12 years mufana mudiki but zvaari kuita kumabvuku uda kutamba nenisina style anupatani hapana vanhu vari kukajamba kuberekwa kweduka tine inonzi development chinoitwa inonzi breastfeeding handika pabreastfeeding after that ka tinoita inonzi development from mother ka kuti uexplore ka your lifehood handiti ka after that ka
your mother is not able to know what you're going to experience and nokuti vanenge vari busy nemahouse chores handiti uri busy nekuexperience uchi out of your friendship chi linking handiti saka from that we cannot determine where that is coming from, but at the end so far zvatanzwa isusu experience is not as bad from Kina, from Kilati, from Freeman, from Big Man, from all Big Man the in the animal. Danso Man things. Danso Man things. It's so good. So far it's so good. vari kutoita zvakanaka kupfuura vamwe vari kubira vamwe chi maranks tiri kunzwa macases evamwe vari kuita se vari kupinda macommuters vachirova anonzi mavhancho handiti hazvisi kutifadza isusu. tiringonzwa kamavhancho irutaura It's from the youth man zviri kubva kumayouth. vhancho rinoitika kunoka It's from the youth man. asi kwarinyanyoitika ndekunoka haitike mbari but vanhu vacho From vazhinji Bari. It's not even from Bari. It's not even from Bari. Outskirts, but not from Bari. mukataura makawanda uri kuona zvinoitika bvancho tinava panhu vebvancho mbari varinga vachiita sei vanokutakura netransport yavo kombi Wakutotitongesa kana isusu tumamota tumwe tumarau tukutakura vanhu zvacho zvavanozokuita imomo ndo vega vanodecide osaka vanogona kutorera ginyi zvokuti iwo that's why tikubvunza kuti uda kuenda here saka vhanja mutaura iri tuka kumaprivate chete aiwa handiti Makombi. ndomeakatangira There are certain incidents I've heard from combis, commuter minibuses. And at the moment, at the meantime, kune vanhu vari kutonzi vane kuCID central uko vane zvinhu zvavakakwanisa kubata kumakombi avakarecognize kuti chi this is not a roadworth transport, it's a commuter minibus. Since from cases avakanzwa ichi emavhancho, I can say that vane zvinhu zvavakarecover nditya they are claiming kuti chi you come to their chi quarters kuCID uko central nditya mukwanise kuidentifya zvinhu zvenyu. That's all they can say. alright mina tikuexplainere vhancho iyo mukomaneno waita nchikubvunza unogara mumabhuku unogona kukwira kombi apo muna beatrice mune vakadzi kana 2 varume 3 nekana kanga mwana but iri vhancho ari matsotsi ndo vhancho vokusecha mari yako yese yaunayo vokukanda Avakusecha zveginya. nice and neat aiwa pamwe unoyazona kuti ukaita ginya aiwa iwo unokwira kombi that's what Kane baby, ona baby riri chi riri mukombi handitya obva watabirwa vanoita zvese vakaona kuti nongosina intention idzodzo usina mwana wakawanda wakwira wega vanokutorera ginyi ino vhanja muritaura kaika ndaisonga mutaura yaya yekuti munhu anogona kusetywa mukombi ndiyoyo achatiutaura iyoyo but apa manje yairi kutaurwa sekusetywa mukombi vacho itorwe ginya vacho unokwira ndakagara akasepasenya nitori serious ko ndacho ndanokutaura kuti gara apa mundara apa pane pane tsotsi kuti ndokupinda muhomwe mako usingazizive ndapedza kukubira iwoga ndinongokonda driver anongodaira foni hallo alright ibo mndara ovhakati apo unofanzi mndara hatichaenda chi kumabvuku tadaidzwa taunotakura vanhu kuti ungatasiya kumuchato chisara ichi panapa oichi 500 nditsvaga imwe lift pakuburuka iwo pamwe uchabata chi umwe bvunoti sini rangu ipapo nopanobva ngokandwa panze kombuyobva yaenda yeya irobhari kana ukatona kuti unobatwa ginya irobhari aiwa maya kuitira zveshuwa ndo zviri kuitika if you identify kuti kana mufano webhora wekubatwa kuna rodhi yekuenda kumabvuku utare rodhi inonzi
handi ndo zvakaitwa iwe kwira karaundi wakakwanisa kuziva kuti Atorwa waitwa laptop une nefoni zvawaitwa mari. panapa inenge isisiri vacho manje inenge isisiri vhancho Vhancho nopindwa but smart. unenge Aya, but akatamaungachikuita vhancho haunenge usingazvinzira vachisa maoko aiwa uri kunzwa vhancho iri pa2 things irobhary pate zvayo Uyairamba. ipipockets inzwa vacho haisi robhari ayo iri pa2 ways hanzi vhancho aiwa vhancho ka unokwira ona kombi zvakuita vanhu vacho mungona kuti kuti vhancho zvinorevei aiwa tabva ngatidzoke kuno chimbomirai nyaya ndeyekuti theft kubirwa ka hakuna kuti waita zvekunokorerwa spoon hazvina zvekuti washaya chidustpini chako mukati kuita wedhire kuti vhacho zvamukutaura kuti hanzi izingirini it's part of theft it's part of theft it's part of theft plus vanhu vacho You can call it uona vhancho, zvinoitika but magezi it's vanhu part vacho of vari kuita theft. nemaoperations akasiyana siyana vanhu vevhancho vakasiyana iwe robi ukashaya chinhu chako usingazive kuti chaenda nenzira yakaita sei unotoita sei unotowabirwa anditya its theft unenge wabirwa nditi but inaona chinofunza kuti paunenge vachikutorera That's why I'm unenge saying. unochinjwa position konda handisi unopindurudza takagara tiri tu vanokupindurudza foni yako iri muhomwe umu handisi pane chinonzi chimusoro kana bhegi ndakabata kana bhegi iwe unotovhugara pamwe nditoriwo paseja ndakabata ora wanenge wakavharwa naro izvo zvazvina kana nebasa rese heti yakadai it's a way of theft it's a way of theft you cannot tell us kuti it's another way of theft zvinhu zvinenge zvichiitika kuita kuti munhu ashaya zvinhu zvamari nazvo kuti anotobudisa zvinhu hapana chaunombonzwa unogona kuzvinga panongoti ha kuti angazviita unonzi ndara ndivhariro ngirini windo aiziva saka ipo unongoita se uchida isu kunongo nechichoita se ndara nyasoita se zvizoshanda nyasopusha windo inini ndakanzwa imwe type yevhancho hanzi unonzi iyo ndakanzwa hanzi inoitika hanzi akadedzera kombi kwaari kuenda ndiri vamwe munanhu vakawanda makondakta obva vangopinda kuita kombi kuenda chiareas yobva yavharwa dho yobva yarohwa mota hanzi hangadi kuenda itakadai so yakada kusvika pamberi akonzi dho harichavhurika abuda nepawindo saka pawindo unotanga kubuda wakadai so uchisiya kana nedhora drive atorese wadrive ateudzwa tese dhore izava idzi budere kwadrive vachisketwa wanu aya but pane magido pane vhancho yerobhary pane vhancho yerobhary mandi kutaura vhancho yerobhary kuitwa tonde akarohwa achiendokota fosi aiwa pane vhancho urikona Vancho manje. That one is not vancho. It's not vancho. aiwa Mavancho include imi mamusi kuziya kani king vhancho iwedhi rakapindurudzwa it means chovha we know that but vanhu vacho vari kuita ivavo ka do you remember ka vamwe vacho agreed munhu kune munhu wevhacho koita munhu wechadona koita munhu wenhingirini wemutsoka munhu chadonha manje ndeyekuti iwo wakwira kombi handiti wakabata foni yako mumaoko ubva waisa kana kuti pamakumbo kana kuti utori pawhatsapp unongonzi mukomba chadonha ubva tochorerwa foni uchitokongodzika chiti dhora kutovharwa rakutoenda kana kuti unonzi irobhary ka iye chadonha but inenge siri havasi vevhacho vanhu vacho inoitwa nevamwe vanhu inoitwa nevamwe but haisi vhacho ko vakaya imwe inonzi chii It's from different departments. kana it's from where kati onoko nebhegi relaptop wacho From haisi different departments. ubva wagara kumberi obvesa laptop kana padashboard pepai kombi yerowa kondakta anenge atoriwo tsotsi anongonovhura dho kombi ichifamba iwonoko akatovarayirwa akagara dho parinovhurika pepero obva kuti driver obva kuti asati chichadonha panze apo ubva tobisa kombi iwo chashamisa kuti dho ravhurika chirudzii saka chichadonha kwauri kupuruka pepai vangonzi uramberi unongochirara apa number plate inosina mashure aiwa wakamuka nganzi buruka chatasa chimoko chepasta fm But pafea chepo chepo ka. In I grew up from this hood as a youth-man, if I can say. which wood Ndakurira kuma flats. maflats eku
Matapi. And I Sad. did not have this attitude. Who resemble Amuno. You can resemble us in this attitude, but we are not all the same. And it's nungoratidza hangu kune vanhu vanenge vachingodeclare kuti mumbare all sort of stuff handitya hazvisi zvinobva mumbare zvega, and I'm still staying mumbare, and handina chandamboitira munhu chakaipa in Mbare, and I've seen many youths growing up from Mbare. Some are even out of this country, throughout of Mbare, and I mean national, as far as I know. So please, when you calamine us, just make a determination. kana zvinhu izvi reason why zviri kuitikira mumbare, zvinhu zviri kuitika mumbare asi hazvisi kana vanhu mumbare. Aiwa, zvimwe zviri kuitika nevanhu veMbare. Why zviri kuitika mumbare? Uri kuona zvinoita Bhozi ndo munosanganirana vanhu vese muno. Saka vamwe vanhu vari kutouyawo muno votanga kuzviitira muno. Hakuna munhu anobirwa nekombi yepasiti Mbare. hakuna kwana namabhora uku Kwete sisi mabvuku dzitoriko dzichira dzichiba. I'm working at St. Giles in Milton Park, and I hear many cases. Pasiti Mbare manje uri kuona kuti ababiki ndokwa zvakanyanyoitika Kana uri pabari. kana chembere kana varimi ndovanoti Makido, 18 people makazara vanhu. Makido. In my working area, there in Milton Park, I hear many cases of vancho from combis, not from people until from commuters until. Zvavana vari kurohwa nemavancho, but handizokwanisa kutaura nekuti ndinenchiziva kuti ndiri pabasa. Saka ndikazotaura kuti ndezvemavancho, vanofunga kuti I'm involved. Handiti vanofunga kuti ndiri involved. Nyaya idzi dzokuti vhanjo dziri kunyatsoitikira papi chaipo chaipo. mutaundi handiti wakakwira kana karamu kaya uchienda kuavondeo kana paclinic paparire nyaruwa chaipo chaipo unogona kuita munyama wokwira evhanjo Kana ipapa pana bit. kana pana bhitrisi kuenda mutaundi Tonda kakwira pana Beatrice. Tonda achienda kuwaterfalls akarohwa akakandwa Akamepo akabirwa foni wani. mebu Kana futi. pere watoona kuti ugekire laptop rasta pane chamadonedza pane chaunza bhegi tikubatire ukuti mira mhanya Ariswe pama. Sasa yakunoku manje patati konhai mukwasha ko muri kunditsikireko nhai mukwasha muri kunditsikireko sikwederaiko vachisikwederauko manje vanenge vachirohwa chi omwe handiti chichi mukwasha sandidhume mukadzi wemunhu Sometimes conductor ndiye anenge ari mbavha. Makombi. uri kuona vanhu Gara pasi. mira ndiri kutaurira something Hazvisi kuitika vanhu vari kuba inzwa hazvisi kuitika marengere. king robi kuti nyatsoteerera zvati kutaura Ndikuteerera. vanhu vari kuba vasi makombi driver or maconductor vanhu vanohaya motikari for a day uri kuzvinzwa and they pay like $60 And avarenge. havarenge vanongotenderera chete Vanotora vanhu mumushikashika kwananhingi ana mabhoreni kwokoku pamakona haitori parengi Vanosvika parengi kana pamusika. munenge mutori nevanhu vato almost vakakwana Pane makombi kana kuwaterfalls kana kuchitungwiza wosvika una driver obva muti unokesha mari per day. Driver obva ati andokesha kana waya. waya rako Motikari. Motikari obva tonazi. vanobisa manumber plates Yekumashure chete. Tangodedzera kuti avondewe parenya apa mune vanhu ka do remember mune vanhu about 9 abari matsotsi Ndonobva ngoti chi? Handa kutoenda. tora rimwe bhodhoro vasiya chikutureni unosara kugara pasi usisina kana mari yekundipa kana foni. rizotsoka mutakiita bhegi unosudzorera but uri kuonaka vanhu vakutoipisa mazita emanhingi
emakomita. ina ndada kuzotaura kuti sei zviri kuitika mumbari kabhosi wavanhu Aiwa, Aiwa. kana da kukwira mbare ka. Kwira Boske. Kwira Boske, kwira aiwa boske haina basa zviri kuitika kunokwirwa mabhari hazvina kuti iboske Boske airentese maningi. hazvina kuti chi Aiwa, Unorwa nevetsoka vanofamba mapickpocket. aiwa, gava Boske arentese. Wakangorentesa kwa Boske ka. Basa ratopera. Kune Boske na God given. Uitone mainspector anenge ari muroad oti ukatoonekwa uri panyanga Usiriwo mudriver. pire vatinozongonzwa kuti vari paroad ava ndevapi havana pire ana piri chingonzwa kuti vakamanga paroad Pira akurentesa. anga kumbonzi hwano wacho Pira hwano akurentesa wacho anga mota. kunzi mota dzake dzakambobatwa pamhosva uyu mufana mudiku anonzani aiwa tulani asi mufana mudiki tulani kwatiri totaura kwatiri ameno mota yake imwe yakambonzi yanga yakupariswa futi saka mugeto ka vanhu vanotaura Aiwa, plus wekupiko mugeto wekupiko iyo mugeto munototaura akaunzwa nemhomzi yangu maraini kunoko dautaura kuti mugeto wekupiko dasina kunzwa nemhomzi yangu maraini kunoko maimuzeze mugeto ereko dautaura kuti chiko intori mudhini iwenini nyaya dzinotaurwa mugeto dzekutaura kuti chiko zvekunzi mota yaonekwa pamhosva ana nhingi vabatwa ine mota yakati ndo manzwiro ndopamakwanisa kudhitema ina manje ndopamakwanisa kudhitema ina manje handiri kutaura zvati nyaya musati kana masungirwa mandudu motaita kuti musapote zvinhu zvisina nebasa rese kuti chii izvozvo zvekuti izvozvo zvandataura kudaro uri kuona kurasana manyaya muri kuona chiri kuitika ka. vanoshandiswa uyu Aiwa. vachishandiswa nindavaudza kudaro Aiwa, iwo manje ka pane vhancho ka tikuda kuexplaina King Rob. Because King Rob unogara kure. That's why tisuda kuti uende. Kola King Rob. Tumataxi tinokesha $300 kana tataura kudhara nenyaya iyoyo aiwa iwo usikuziva zvati kutaura mira tumataxi twaito unoziva tinokesha mari kana 250 every week yaanofanira kubhadhara muridzi wetaxi for kana kuti pagore anofanira kuti aiwa anenge akanzi akatengerwa motikari kakatengwa kana 3000 muridzi wemota anenge ada 6000 250 ka every week over ati 6 months ndoda 250 yangu every week saka i6 months ka ukukuzvinzwa saka vapana vaiva vemataxi vaiva ka tumaramu netumaspatial makaore nekuda kwe2 months shamwari karauma akaore nekuda kwe3 months aiwa chimomira kandimbopedzisa nomusa ndikuudza uyu ane redhu ari kuti hanzi kanenge kachiora mira ndipedzise nyaya yangu uri kunzwa ningi handira kukesha anobva hanzi $50 yako yanhasi kaspatial kaikai vobva wapinda 2 mabhebi 2 boys nadriver uyo arimo vobva waiti kana kuti mabhoreni vasvika kumabhoreni weko vobva wati sit pakuda munhu 1 vanongopfekera munhu 1 iwo nongofunga kuti kakazara kataxi ka vazviona apa watopinda motika nematsotsi ukuzvinzwisisa zvokuti vanogona ngokudzipa urimo imomo hapana kana bos uchipinda ka haumboendeswa kunze unopinzwa pakati ukuzvinzwisisa pakati munhu anoburuka kuti handikuburuka pamberi apo saka ubva wasangwedyawa saka vanogona unenge laptop kako uda kuenda kuwifi mutaundi ona ubva utorawo laptop une kasamsung galaxy kako mafoni ema800 anotyisa kubata munyaraji that's why vachitaura kuti usakwire motikari yakaoesana vanhu vanototi usakwire isina vanhu aiwa ndotoda kutokwira isina munhu kana iri dzidiki mataxi
kana ine lebo kombi Uona zvafanana handitika muna patakaenda nawedzera pai patakaenda tonatsi kamira kakaramuka ike hamuna kana munhu daoso tanakirwa tada murewa anozai uyo pana kona pasamuriwa anozai noti murewa dewa munin'ina wadewa zvotakatonakirwa achitoona chi mafesi akutokwira motikari iye haanambotiona angomirira vanhu varita se vari kukwira marifs kwaya takakwira yakazobuda munhu mubhuti watatisina kuona chibva redford kubona yemufesi anga akarara kubhuti akazomuka ndirini bebe haisi bebhire yangu iri ndiye pakabuda munhu kubhuti akachitoti toitira security ngati manje hamusiri toitira totidzipa here because takahaya taxi but atopinda vatagara mota yakutoenda takazoona munhu akumuka kumashure kanzi anenge atone mawiponi anenge ana kuti kana makuda umuravhasa hafu tichida kuravhasa munhu chii sha inini pese vandokwira taxi kunzwa vanhu vatonokumbira nhingi nhamba yangu ini vanondondipa nhamba dzavo because vanoziva kuti chi mbare chi kahwani waiziva mbare yakasiyana nemamageto asiyo yakuita disadvantage unoitwe tosinonyorwa mai aiwa ukakwira taxi uchiti kuenda mbare ka taxi driver vanokusvitsa achifara because anoziva kuti hapana zvaunomuita wakagara wakazviziva kwana ndaafo ndeuko ndoko hauende mazuva ano kuti afo ndeo hauende mabhoreni hauende borodhi hauende kubva mutaundi because ndo hapana vari kubira vanhu kunyebereka akutoti ndo hapana vazhinji vacho matsotsi anoda kunobira vanhu kune kusina vanhu vakawanda oda kwanja kubhera chanori kuperera basi vakakutageta ipapo bhozi kuna vanhu vanofamba vane magadgets saka vanotaza kuti tikaenda kuna vanhu vanonga vane magadgets asa zviroti ndeve ikoko havasi veikoko vari toenda kune mari nyanyaitika ikoko bhozi ndo kuna vanhu vane mari vanototeerwa ende vanoziva vanhu vanofamba anytime aiwa mata zvine urenyu muchiruida uchiruida futi Ebu. But anyways, thank you very much, guys. Heavy. Hey, but in fact, I was at a job. ndenjiita njuya kusacha Uri kuona ka vanchu. Vanchu yakasiyana. But chese chitsotsi. Vanchu is part of robbery and pickpocketing. And pickpocketing ne robbery. Zviripo pavanchu. Ne snatching. Ameno snatching inonzi pa crime. Vanopfuta. Saka yo unogona kunokwira lift apo pana bitisa. Ungotanga kana ngobatwa kakepuka kutotorwa. Nice. Nekazi. utombete nharo bhozi unongatona toto nharo munomuka wakatowanda vanondirwisa Norwiswa. unotoita easy Boss, ona mune tuma baby. Vanoshandisa baby. Do remember. Vancho yese ine baby. Pane kamskana kana 2. Kana iri kombi munogona kuita 2. Kana mukadzi mukuru jeje. Kune vakadzi vanohaiwa. Funza gama patakaenda kublues. Takaita sei? takakwidzwa kombi isina vanhu inobhadharwa vakadzi madhora ekuleya Sha, bye sha. akazadzikira muroti Isina munhu. Tisakatoka kutokwira mo. titenga tatiravo tati vaine mabhegi akaburuka yakunokwira iri saka havasana rusora vari mabasa rachiita izvo vanenge itori mabasa Bosi sitaipata ma15 ndombi ka. Kuya kwaharara ndi. Saka ava vanenge toka mawindi sort of. Vanenge ngatoleya, vatotobhadhara mapostori ngafu. chigai chavo unotobhadhara uchingogara pasi pakutenga tikiti Saka pasina kubuda. utongogara utizai wakuti hai yakutoenda Chatakatenderera blues uruka vese vari 8 vachinokwira futi mwekombi pamashure gaya
kuti mumwe anototi iye nevanhu iya ina vanhu but inozozara manguva imanje inozara fast bhosi inenge yakazara kudhara Aiwa. inenge yasara nevanhu 3 pamakazosara imimi yakazara kakwanja akazarawo bhosi but vanhu vangu vauya before isusu vanga vanzwa isusu takatosvika takaitawo laki takasvika kanaburuka kana pauya munhu ada kukwira chaichai anobva kutenga ada kusumukira Uyu. akutodzika akutoenda uri kuona uyu makido makido takwira kaizvo hai isusu tinoda kuzvitawo kamambui nechiti tagara makido agara zva shapangopinda muindia semwana but nobhadhara 2 masisi acho asara makido akauya achitengirwa madrinks munanganezibhriki Ya. pahotera pakazosara pajemasoni makido aitengerwa ese anoda pachikenini takamira pachikenini achitengerwa kapurasiki kadaisoti chama chikoti ndingomupawo bachira akazondiburitsira racho chama india ane mari avaitenga mudinga kari stedi zvake but gayati kubhadhara 3 masits ari wine asina munhu asina munhu $45. na makido nokuti yangononoka chete vakagara vari 2 chete amakombi yakazara ka vanhu vakaita kupatikidzana kombi yakazara Eh. tuchipfuura kudada kwevava ake abvabvana kana vanhu avo ndairwadziwa kuti but ngakangopinda munhu ndingopuwa mari yacho zvangu ndingongogara ke munhu Kanzi ngatiende nokuti ipo. matiketi acho tenga vanhu vaimira mukombi ka ipo ipo pasina pasina kana vanhu rabhadharwa rabhadharwa chasiri kuda kanga ane mari akasingade kugumwa akatombogumwa Saka- akanzwa nenyaya yevhancho here kana kuti mayangani munhu angane mari yake munhu akane mari Mari ndibosi haadi kuti anganonoka hamene kakunonoka kaakaita akangoita zvokuti aisafanira kutombokwira masprint aya munhu kuti anga akatogara mutaxi aitonosangana nemumwe munhu pajemason hotel munhu aishandisa private pamwe ini muindia yanenge angari ukukeni nokuti mari yacho yanga ana private yakakawandisa haangafambe nemadrugs on transit ari muprivate andokwira kombi disguise makatozara vanhu nokuti imi mambobva makafungira kuti haangapini bosi kana kabhegi kake aita kunga asinako kati ngasiri kake kasiri kake kari uko patazvitokaziva kuti akundikangwa munhu iyeye haandi drug lord chamba chakandiburitsira so gati pese paisvika akatenga bosi kombi aimira chikenini angati chikenini andi aitengera makido chikenini nemvura yake nemvura unozati ndakutanga andi kunyebereka hapa ndakaona makido apinda mustanda asi blazi ari geiru akuda makido apa takamanikidzirana ka apa vari kuwirirana amusoenda nakatobatwa hope plus kudhagwa zvokuti nyana asingamboda but iye ngakuna itotira kuti tiri parwendo ritoitachi idiki makido dai akada kubuda naye ka kutaura kuti haana kana mumwe munhu imomo hameno chainopedzerana kuti but aida ngari gay mudhila uyoyo mudhila handiri bavha munhu ndo matsotsi manje munhu uyoyo asi but iwewe wakazomuratidza mbandi se aiwa mutandinadzo kambani takanenembanditaura nyacho nditi rasta chisaka munobhema ndikati hatitobva nokwenya chamba totobhema upatikana 40 club apa nandine kasitana nemarizira anongomuti tobhema chi ozorovera kumberi uzi akangochitambira akanyarira akaisa muhombe tafamba akazongonovhura chikwama chake akaputisa rongo rakadai rakaputirwa abvanyasori mununura panguti achikundikwaturira zvimahedzi noti right urisa pakatire marizira tsotsi munhu iye mari acho yanga anayo so aiso apa maus ma100 ka benjamin america softati zi zvake aingoma red bull avanga asikarara nekuti bhegi rake dairaraka uvandoamerika anongana ndi madrugs kuti asazorara asavarayirwe futi saka irova red bull nevat chikenini tadya chikenini gava nhasi padya chikenini chicken ngeke munomboita miboro tairova nhasi because zvanga zvakapuresa ine handidye sadza sterike handitomborira chikenini
mene ndatadza Netsa. But King Robbie, Mbare Munomuga, na Beatrice Vancho anymore. That much I can tell you. Sanyebero never knew. Kuzunoshika udeni, Sanyebero. I'll shake it. This time so, I'll shake it. Times over. Havingori wega, nyango nevasiri matsotsa ndokutipira advantage. Dakunzikana tiri 3 hatukuenda kutown. Tosvika. Tosvika. Zvafana nemai mani takatikuenda kudowntown. tiri 3 so maskati Tiri 4 so zvatakaita nagava rutora kamera. Tokaona kungoti kombi tokupa 5 dombi tisvitse padowntown. Sandi kufara vanhu vese vanogona kutoburitswa. In fact, anotochinja direction achienda kuGlenview ka. Anotanga atisvitsa kwaIfields. Ozosumudzira oenda kuGlenview nevanhu vake. Because hapasina munhu ari kukwira kombi muna Beatrice. This time. Vanhu 4 inenge iri $2. Saka iwo $5. Munhu anotopa dhora wotisvitsa kuenda kwaIfields. Over plaza neimwe. Aiwa. Handiri kombi inokesha $9. the trip Betrip mwamba $5. Kuti tikwire taxi manje ndiyo $5 yacho. Saka tichimisa kombi tikuda kumisa taxi. Tikuda kumisa kombi. Changotanga kungouya. Even patinoenda kuningi kuGhana's bye. Handiti tinoenda nekombi. Tiri about 12-13. Tongobhadhara mari yekombi yese kuti tisise pagedhe waiziya. Tongompa $9 yacho. Pakudzoka totora 2 mataxi tovapa $5. Difference of $1. But tosvitswa kumaraini. What's easier? Pano tinomirira makombi shamai. Satina mota kai. Une mota ine? Makiti une mota? Nandi. Menuga. inobvo Isatina. kasi tiri kuida Aiwa. Satanganwa tiri Gore kuida. rikaperere. tiri kuida Tinombotry gawa. Hadise tiri kutry. matekisi mari yavadya yawandisa Gore rino tiri kutry because I think vanhu vari kunjaira. Pandakaita pick up paDecember paChristmas apa. Hey. Ngari spakalas chaiyo. Takaita anonzi makuwerere. wabvaona kuti iri kudiwa kamona Because chingoti takabva. Apa tiri about 15-16. Nepick up. Deo student. Deo FNG. Deo downtown. Deo Ghana's. Mangwana acho futi same style. Tenderera everyday. Shamari takatenderera nepick up bvunza Magido. Kakaipo kuona ningi anonzani Seafire Butterbeer. Ghana's. Seafire Butterbeer kunzwa kurova. Pari kudiwa kakamoti kanokwira kana 8. But gore ringaperere nemazira angu takangwesa chinotonetsa kusada aiwa kana zvakudiwa gore rakawandisa awa inini saka zviri kufanira kudiwa saka toti gore hazvirambi urikona chinondinetsa manje gawa ndokurumidza kuboyekanwa manje ndopano because ndangoya kana muna August ndo mari yacho yemotikari aiziya because muna August munodhura mune 2800 2400 saka ndo mari yacho yemotikari saka unombojamba aiwa munofanira kundipa zvinotapira kuti ndisauye kuno unofanira kumbojamba pazvinotapira kana kuti tichangokuti usauye kuno kana isati yapo ndozva tichangokudza because tizibheta usauye because pane imwe yandinomboita nekasafaration safaration I don't think I should live this life personally, you know. Tofanira kuelevate our life kuti mageto users kuti you can go to foreign and you come and do something great. You know what I mean? From humble beginnings to great things. yeah man Boss pane kanga kundidherera kunzwa King Robbie. Kunoita vapana unoona ndichifamba netsoka ndichivamhoresa mubare muno. Because I'm humble, you know what I mean? But
vanondoona kunge ndiri munhu. In fact I'm gonna use one word randakambonza anzi madinox irombe yana mota waiziva. vanhu vanongojaja zvinhu vasingazoiti munhu achinapa munhu ndo lifestyle plus zvinhu zvauinazvo zvisiri mota because zvinokwanisa kutenga mota dzingani kana kuti vanhu unoraramisa vangani. vanhu vanongojaja zvinhu zvavasingazivi kungotaura kwevanhu chete because vamwe munhu ngoitofarira toona geto rakakurira chitendererawo kazi mune mafia rakawanda kana vakutenga mota painenge vachoda rori. Ini zvandikutaura ndikutaura kuti panofanira kungoita tunhu tunonaka pakati apo pekuti inini ndichasiya kamera yanditika chamwena nemavhidhiyo waisiya rasta because pane zvinhu zvandinofanira kugara ndichingoziva zvinoitika because inini mavhidhiyo aya ndimboitira zvimwe zvinhu ndangokuridzira neighborhood yedu yeMbare kuti vanhu vaone imwe different style because chatenderera kaMbare macho tikuenda kumwe kana ukati tune mabhuku tinouya but Mbare munomwa tada kuti dakumboexpanda mbichana tombobuda kumaraini kwedu kuno waiziya but pafeafea gava ndisirombe wasini ndiri munhu anoda music handiti waiziya ndoda music saka ndoconnecta sound system mubedroom mangu nchiridza mubedroom mangu at very high volume yekuti kana foni wakaiisa iyo mapurisa ende ndagara nchiwirwa nemapurisa anyways even ndisandave nesound system kuno. But the thing is sound system it became a serious hobby, very expensive hobby for me. Ndadambonakirwa neupenyu saka a vehicle is one of the things I should acquire. Ndoparufanira kutangira. Yeah, ndakunakirwa neupenyu wangu ndautanga nemotikari. Even ndakatenga ka X Jump zvangu even my favorite is BMW. You know. Ndakatenga neka X Jump. Favorite is BMW. But ndakaona ihombe zvinondibenefita because ndokwanisa kupinza boys zangu ndofamba nevanhu 15 minimum is about 5 people minimum vandofamba navo nchibva padeni panapa ndakuti ndakupinda maraini. So kuti usiye mumwe munhu apa vanhu vavaiswera nawo for the past 45 years zvinonetsa unoita ngo wakuchuza handiti kingdom munhu wese anengada kuenda kukwirawo motikari iyo saka we have to buy a bigger car kana mukakapinda kana vanhu 10 ka is better pane kuti mupinde vanhu 4 vanonetsa because kwana plus nemafambiro ajaira netimu inofanira kunge iripo 4 vashoma gati vari close kwandiri pana Gava pana Briggs Junior D Mad Malvin Maki D vato 5 kudhara all the times. Aiwa vamwe vevanhu vari padhuze neni hatisi kutaura vamwe vacho motikari inenochi 6 BMW yacho inoputika mashoks in 2 months. Saka unofanira kutotenga itori bigger than unless kutotenga 2 motikari. But we gonna start something. Gore aripera hadisi handisi kudzoka muna August musazvinyebere. Ndo zvatiri kutoda takutongotusa uye kunongo usati wanayo chete. Aiwa ndoya muna December ndoya nemotikari. Ndo ingi plan yangu Mr. Gava. Gasi ini unozo ndakatanga kuzvichemera kakare ende ukazviita hando ndiri one wevanhu vanotofara kupfuura kanewo muridzo wacho. But Gava unofanira kuziva kuti waichema zvako but ndairwarirwa namoms. Izvo handina kukublame. Unofanira kuziva kuti handombokublame. ndandito necrisis pakati apa saka
ungapinde muluxury hapana moms wachigula here hapana pepe zvazvatopress ndakamboenda kagara 6 months kakunoku ndisina kana pay ndisina kana income not even $1 you know ipapo ndopandototendawo one munhu akandibatsira priska matambo you know akatondibatsira akamonditumirawo mari because pakazoita muchato futi wamahodhika waizi wablazi wangu first born epamona the late posi saka panonetsa but maye manje takatarisana futi nezvinhu zvakawanda takatarisana nekurova guva kwamoms zvinoitwa muna august but ndakada kuzviteerera izvozvo pasina mari ka kurova guva is funeral waiziva kurova guva zvinhu zvinoplanwa kana mari yacho isipo muna august tongotenga motikari first toya muna december 2014 but mari yakabudawo pakabudawo 10,000 before august ka totenga motikari touya utorova guva ramoms because ndokunobva mablessings edu ndokwatakabva nako kunyebera king rob because tofanira kuvhara mamwe machapters hatifanira kuchemana chiprata zvinonakidza izvacho chiprata zvinonakidza but anyways tikunakirwa